Mama mtizema kaoma amai we kubata nyoka etembere amai mama mtizema kaoma amai kubata nyoka etembere kana mnachinga vale makona senga tonyala zvako sada hiyo vale koshe mwana wakatohuwa zvako iwe wakaura mwana wakatohuwa kana ndichi kana mnatsa vala iyo sidia kama afu manya dzake afu makena mshonga yake atili violence muno muzinzwa alright imambe ya free background ton kuti ndirenyerera munoda kuti Oda kona ngapi ni oda kona ngapi ndo yo mdala pila ona mdala kala mngati yo kala mngati pina mngati Dimama ni nyoka. Yakaura ya ni nyoka. Hey. It's good then.
Abana media, abana media. Iyo. Mutunga. Iyo. Fala dois. Gare maga vura drop. Gare maga vura drop. Tumbro mvure drop. Aba vura drop. Ije. Dari mti tsiro doi. Mare doi. Daka Simba. No. Okay, I'm I not gonna over do you guys won't be. That's guy coming here on me. I'm not you. Bonazino. Nyoka yabatwa navanhu. Hanzi hombe. Mama mtise makaoma amai wekubata nyoka yetembere amai. Mama mtise makaoma amai kubata nyoka yetembere amai. Inde kasana imeto bana kanisa sana ngima. Kubata nyoka yetembere amai. Mama mtise makaoma wekubata nyoka yetembere amai. Amai. Mama mtise makoma. Amai. Kubata nyoka yetembere. Amai. Mama mtise makoma. Amai. Kubata nyoka yetembere. Amai. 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 Nyoka lepasa ndona. Aya masima. Doa nzwinyo kacheyo ya awari zwaye cheyo doa nyika yao aba ina hasha ka ya hasha yaka ine chuma mutuni ime nyoka yoyo ne hasha dzakaipa Resteva bipata Doya kaura ya warume wao anza zangu nzuru ya bato ongocha ruko watete ba uyai watete wa waruko hapo chega uchema akafa kale murume we anza zenyu chedas akafa kale murume we machana chakala kale murume maro yakasiya ni murume sitende anza zisasi kufamba.
Ndosika chakawanda yawe. Wona china chitoita chino. Wana mai vari kupi. Chiri kuri chakawanda wangwana nzadze nchimi. Imi tone nyore emidza makati manchira kwa makomba imi. Imi mune nyora maoko meso. Zimwe dzese idzi. Makumba achindirwadza. Makufa dzese idzi. Pandodzi yangu yakafa kuti makumbo. Zimba yangu penya makumba. Wakoyo muroyo. Mana chipita mbegi. Yeah. Mazona nyango achirowerwa. Nyango achirowerwa wona kala gon. Manya masiyona gonzo kumtora. Ayone renye yange yangu achiro. Ndawene kutanga kuna mwazo. Manya mayo ndo kumtora. Kaida mbigise. Wewe utrembika mkato. Zvakaoma. Kuna makwapa. Zvakaoma Sana. Makwamba. Uno pa. Yani makuri. Ichiko nyoka yomi. Cobra ngasi nyoka ikobra lwambina kai. Black mama nemnene musku. Bainda ino nakira menge chimene musku. Amana matisirenge chiti. Amana kira matisirenge chiti. Ati. Wona yasunga jirai. Yasunga jirai. Moto. Mambo. Yasunga jirai. Ayasungeka. Yasunga. Oh, wani tole. Oh. Oi. Iya pana nyoka ine poison yako. Iya kuruma in less than 7 minutes. Unenga wapasa. Sorry. Mama magadi. Mama. Chiripo nyoka yaenzani. Nyoka yangu ndaichinjanisa mazita chipo kana kuti spiwe. Oi, ikadzi. Right, mama ni makore mangani munayo? Ndane iye zvine chigore rangu rimeri rarechi 34. Right, saka yairarama nei? Ndinoipa mukaka. Mukaka wei? Mukaka yevanhu vaya vanenge vasununguka vaya ndo vandaiendera mudzimba dzavo ndichiona kama ndichivapa. Right, imi mabva kupi? Kudomboshava. Saka yaigara pai? Mumagate. Yanga ingori 1? Ingori 1 iyoyo. Right, maideura ropa zvinguva yakareba sei? Ndeye kunoti pagore kana kuti pa6 months. Muchiuraya veukama here kana kuti? Veukama ndo vakanyanya nevamwe vatorwa vaye vanenge vangondishungurudzawo vasvika payadirwa vangu vachingondishungurudzawo. Saka zvikura kuti munokwanisa kuroya munhu asina ukama nemi handiti? Chokwadi. Alright. Nyoka inombochinja here kuva chimwe chinhu kuti ingori nyoka chete? Inombochinja kuva bere. Bere? Eye. Saka mairoya muri vangani? Tiri 9. 9? Ehe. Gopine mkati. Ovurepine mkati. Wasimzepine mkati. Sumza masisi wako. Gopine mkati. Kweshe. Unopa. Pera simba. Munza wabvunze hata anzinochinja ikabere. Hanzi kuita bere. Hanzi yaimwa mukaka. Hanzi inomwa mukaka futi. Wevanhu. Wakadzi munharaunda kwavanogara. Wazamu vanomira mukaka. Mudhara. Kweshe hanzi nochinyaita bere vakadzi vanomira mukaka akagwesha musango unoona kunyonga kadai ungaibatika nemusango ukaona woda kusunga kakutamba pinda pinda ikoni chita pamawindo kasikatoni chetaokana ndakisi enda pamawindo chita pamawindo chingalaikotoni chingalaiko
Waigara kutaura taura zvemadzimambo, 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 waigara zvemadzimambo, waigara kutaura taura. Muroora wangu abatwa nenyoka. Muroora wangu akaroorwa nehanzvadzi yangu tikagara naye mumusha, asi chaitotinetsa musha makatanga kuita matambudziko. Kufiwa, maingofiwa zvisina tsarukano. Hanzvadzi yangu achakasvika pakutotanga kuzvimba makumbo ichibva yasvika pakufa. Yafa takafamba tikati handei timbonotsvaka kuri kunzi kwamambo, tangonzwawo nevanhu kuti kuna mambo mutize vari kwamagoriso anobatsira. Tichibva tauya panapa inini nemunin'ina wangu neimwe hanzvadzi yedu aipa. Tauya ndobva tanzi namambo bva vatitira mhiko dzavakatiitira. Vakati ndoti mudzokere, munouya nemukadzi wemufi. Tichibva tadzokera bva tanomusanangurira, maiguru tanzi tiuye nemi. Maiguru vakaramba. Isu nezuro tibva tauya, takauya takadai so. Uyu munin'ina wavo, uyu mwana wavo musikana, uyu mukoma wangu, uyu mwana wavo mukomana. Idzi dziri kuuya hanzvadzi dzavo idzi. Tibva tauya pano. Tauya pano takaswera pano mambo vakawandirwa nebasa. Vakatadza kuti batsira tikarara pano. Tibva tafuma tiri pano nhasi. Maiguru kwatova kuma 8 kuma 9 ndopa vazofona vachiti ndarasika ndaburukira kumusoro kunonzi kwamagoriso. Tikati chimire ipapo tiyozokutorai. Tibva tasumuka tese takadai. Tibva tanovachingura. Tibva tauya navo pano. Saka tauya navo pano murodhi muri vatanga kungopopota. Tibva kuti kwemi mambosarire mazotera mega sei. Vatotanga kutopopota totanga kutorwisana tiri murodhi kusvika pano. Vautotanga kuda kutorwisa, vautotituka kuti mimi mutete ndimi muroi. Ende kwese kwataifamba ini ndindaedzi ndikokonzeresa matambudziko. Apa pasina chandiri kuziva. Ndobva tazosvika pano, bva tazopinda mudare mamambo muno. Ndobva vazonzi vhurai bhegi renyu. Vaakutya kuvhura bhegi renyu. Isingazoti kuti vane chikara chavo chauya nacho mubhegi. Tikutoona vari mubhegi muri kubuda uno mushambararo. Apa mambo otaura kuti nyoka iyoyo ndo yakakonzeresa rufu rwahanzvadzi yangu. Ndiye kukonzeresa matambudziko ese ari kuitika musha nevana kuti vasa iyeyu kukura kwadai hana muthu yamukadzi hana kana mwana. Uyu musikana zvimwe chetezvo hana kana mwana kana mukadzi kusvika pari nhasi. Saka isusu panafanika seni ndinotonzwa kutenda ndarerukirwa because ndinenge ndichingonongedzwa. Kwese ndinenge ndichingonongedzwa. Kunyanya iye muroora ndiye atinyanya vana vake vavenga vakanimaka uye ngasikatopinda pamangu. Achiudzwa namai kuti dzitetere nyiro ndosi muroora. Ndisina chandinobata. Ipapo mama, ndoda kunzwisisa kuti chii chazoita kuti avo vauye panapa nenyoka yavo. Chakaitika mambo vakaisa mhiko, vakati vachauya vega. Saka avava venge vakunzwa kutsva. Nekuda kwemhiko dzakaitwa. Netabva kuno kwamambo vakatanga kungonzwa kakutsva. Vachingoti ndiri kutsva, miri wangu uri kutsva. Ko muri kutsva ngatidzokereika kwamambo kwatikanzi tiuye nemi. Aiwa kwamambo hatinoda kudzokera. Isu bva tauya zvedu chitega. Iwo vaiziva ndo zvakonzeresa here. Ameno kuti ivo vaizviziva ndo zvakonzeresa ipapo handingapasiwo kuti vaizviziva ndo zvakonzeresa kuti venga vasingaziva. Iko ndo vanotoziva chokwadi. Kusvika nhasi vazoteera chi vega. But venga ameno patasangana pati vari ameno zvavari kungoshanya venga vachingoshanyanika mira unga vane zviri kuitika panyama yani yavo. Titambire bhegi. Varamba kutambirwa kana. Alright, but zvakaitika after mauya kwamambo mutize. Zvakatotanga tabva kuno. Alright. Alright.